Kare. Unza vaira pamberi penyu nemhosva yekuti vari kugara paukama. Tendai amai vake vabereko kwaPfunde. Svingirai tambasa amai vake vaberekwa kwaChitute. Chitute naPfunde ishava dzese uye zvavanotogarirana nhaka. Ndo pakanuka nyika kuti dzanzvadzi nahanzvadzi pavanoenda vese kwashava uko vanenge vari matunzvi vakagara vese chi paBonde vachitogova zvinhu zvana sekuru vavo. Tatenda kutaura kuti mukuti vazukuru vese kwashava kwaChitute nekwaPfunde. Vazukuru vekuko ivo vabva vagara vese. Naye mamai ava vakagara pamadzichii ndisaura wenyu unenge uchireveka musindisaura mbonyatsodzisa nangoza usawira wakuti tinoigana munoigana chete kuda zvapeteka. Hapana imwe network yamuina. Ndaida kuti batsirane vakuru vakati kuita muramba uri munyoro zvinofa kuti zvifambe zvakanaka. Zvimwe zvinouya nekusaziva. Mwanzwa tsanangura maizvisa zvanzi mazvinzwisa zvanzi zvamanzwa tsanangura vanzi Chitute chiche kwakaberekwa mai hakuna ana Chitute ikoko. Uratidzoke uyo akagara pachiche hapana imwe nexus ndisawira chete solid. Hapana pamwe pamunobata hapana nokuti unoda kuklema kwaita ati mukugara pachikama kana ichivanhu vari kugara pachikama zvitaura kuti kwete kugara muvillage. Hanzi imimi nouyu murume anga agara apa kuita mukadzi nemurume po paino ukama ndo zvataura ndioshora iri kutaura yozotsvagwa pakudii yonzi muri vazukuru vokumwe chete. Ambomirai patine anga akagara apa murume nemukadzi danana ndosaka nekuti tanzwa ndousaura hwacho ndamboza muchiti munovigana munovigana unodanana nekuvigana munodanana nekuvigana apa maakuvigana apa zvazvakaita amai zvazvakaita kugara kwamaita apa hapasina nyengo. Takutsvaga kuti tingararamisane sei pakugara munyika kana chinhu chinge chaipa. Mazwi ari kutaurika pano manzwa mubvunzo vari kutaurira ati kupeta muramba uri munyoro zvakanaka unotakurika. Ndebva ndataura futi kuti imimi zvinhu zvimwe zvinogona kuita nokusaziva, asi nokusaziva ikoko vanhu vanozviona, vanoona vachiona kuti chinhu chakashata mukunengo. Ndobva tataka kubvunza yemubvunzo futi kuti ivo vari kutaurwa kwaChitute handiti Chitute nokwaPfunde ukama Pfunde vano here tupo koChitute ngatibatsira vanhu vari muno ndopanozviyerwa zvikahadziso zvakahadzisa nzvimbo yamuri kugara imi muchidana mese muchida Bonde kuvana ava vana vokumumwe chete ka ati umu ndiani ari padhuze penyu ati umu ndiani kana mauya munoinzwa imazwi ari kutaura varidzi venyika kwete kuti munobva kumba muchida kutsvaga vanhu musatsvage vanhu tikutaura nevanhu vane nyaya iri pano saka tikuda kubvunza saka mazva tataura mazwi ekuti zvimwe zvinoitwa nokusaziva asi muchipara mhosva mukunizwa manzwa mazwi ataurwa zvanzi
kana kuti ndokwamakaberekwa amai vako vaberekwa kwachituta kwapfunda ndisi Ishava. ishava Kwachitute. Pane vanovaziva? Ichi ukama uri pakati pachitute naPfunde ndeupi? Ukama uripo ndowekuti kwaPfunde vanotonzi baba nachitute. Mazinzo amai. Ukama uri pavanavo ndowekuti amai veuyu ndaatete, amai veuyu mwana wehanzvadzi. chakaipa hachivakirwe dura mwanangu wandinzwisisa ukada kuvatutira nomanyanga kana rozokuda mumushunje rinokuda rine simba rinotyisa wanzositaura nangaya uri kuti chii nezvaota nyatsomberera kana wafunga kuombera vakuti ukama uripo ndeupi ndewekuti amai vemukomana vanashona amai vangu ndatete kuroti mukoma nechii ndimwini iwe nemuri chii futi hanzvadzi nangu ungosikazvisivi izvozvo ndasingazvisivi saka inofambidzana ichekumba kuti ubvakachiro atetera vanako amai vavo unobva ubvakachira ayo Wakatanga kumuziva lini? Mabi yako. ndokumuziwawo ndomuziwawo kana kuti manonguva angakutenderere manonguva yakadii kuchipanana Bonde nokuve ndomubvunzo kubvunzwa nomutongo kudanana kwenyu kuchipanana Bonde manonguva yakadii Hauchaziva kuti nguva yako yairipesa. handichaziva pane nguva wakakura uchigara kudini ndakakura ndichigara taura zvakanaka ndakakura ndichigara muvhireji mumusere tombotokudii shuma kugara pamusana kuti azopfuura handiti saka ndoma wakakurira handiti komu wako yakakura achigara handizoziva kuti akura achigara wanga usingamuoneri pawaikura iwe wanga usingamuoneri ndazotangomwono sepamwe semunhu kwandasakambomwono wakadzidza kuchikoro chii hapana iye akadzidza handizivi takadzidza toda kubetsera usadade nekuita chakaipa uzviwa kwatiri kutoita kubetsera upanzi pasi pamera ziso kana zvanyatso taona musiri kuda kunzwa tinodzisira chinhu yaitobavei wandinzwisisa saka tine tsingada kuti vana vasvike pakuvariwa wazikuona chinjango taurika chete wandinzwisisa chibvunzo chetaurwei pafungaira uri mumwe wekuudza waona wanhuhwidza idzi rokuudza kuti pawakamira pari sefi wandinzwisisa iwa uziva kuyenza ziyana ndasingazivi nyaya ikambotongwa evillage mira tibvunzwa ikambotongwa evillage haina kutongwa nyaya yakaitika patakaenda nesamu inini nyaya dzevana vandandatozopi pane vabereki vakatombogara pasi musi wandaenda nesamoni ndakuwa samoni achifamba baba vacho vakatosvika vana mai vavanogara navo vakatotaura vakati inini amai nokuti vakuwashawo vangu inini uyu mwana womwana wangu akaita kuzibhezirati ndinako ndikoko zvinoda kufunga kwambuya kwanga kunyeperera ndopavakandita zvenyu even unotarisa kuti unobva kunani anokudzidzisa malife skills ndiani muupenyu atete nambo zvinoraita uri kuzositawa nhambo yavo kuona kwako iwe vanga kunyeperera mwana taurisa ndamunzwa semunhu mukuru ambataure zvekundipa kutaura zvavari kuziva
Bosi takusvika shepe kutododanana sozienda munyaya iyi handiti hativasiye kambo yavo wasibata saka kuti chii kuti iwe chakaipa mwana uri mwana wakurumbidzwa sensa waona kuti apa takaparesva unozva zvimwe zvinhu zvinongoya mukunakidzana masanga amuri kubva uko angandonzvurudza kutaura ende zvimwe zviri kuitika kuti mazuva ano hatitotombokoshesa ukama wacho asi pakazoita kuti onai icho ukama kurumbidza vatende ukaona ukama wani wako unenge uripo wandinzwisisa wanzozva kutaura hapana paunga kunyepera ndio advisor wako ivaya saka kuti chiine nyaya imwana parikuedza kutsanangurwa parikuedza matsananguriro awaitwa nyaya yeukama mamiriro awakaita nokugara vamwe muchita mese muchirara mese ukupaonei kuti pane mhosva ndozvikuedza kuti vachakamira ndipane mhosva mhosva iyi vanhu vakaita ukama pane mhosva mhosva yepati zvatiri kuti taura zvakachena mwana mutokudetsera kuti kana zvinhu zvasvika apa zvinofambwa nazvo nenzira iyi mhosva iri muita bonde muri chii zvakanaka ambuya munhu titaurai pamukasvikanisa munhu ivo baba vake mwana vakatotaura vakati amai nemukomana vakatouya pano vakati baba mukuru muri kuona here zvikuitwa novana baba vacho vakati ndaisingazive nokuti inini handisi kugara kumba ndiri kugara kupi sindomadzimaivo vari kugara zita rababa tifambe pamwe chete zita rababa chete baba vacho zita ravo moses chabhuta moses chinakidzo saka ndopa vakati varefa ndo baba vako ndo baba wako saka ndopa vakasvika vachiudzwa naamai vemukomana vakanzi uri kuona here zvikuitwa navana baba mukuru zvikanzi zveshuwa ndasingazive kuti vana vari kufambidzana zvikanzi ini muri kuzviona sei zvikanzi imimi mama inini chisiyai nyaya pandiri mangwana ichavahoneso ndaakutsura vana kuti varege kuita sei kufambidzana ndozvavakataura baba wake vari kuzvirapa zvo baba wacho vaitoziva kuti vanavo pane ukama nayo baba wakazombogara une nguva chikutsura tisiyane munhu wokufamba nayo ndinobva ndagara nababa basi achitaura inini mazira angu ndekuti achabvuta iwe asabvuta nyaya yevari kuiziva samoni takavapa rikuvashedza kuno kudaro asi nhasi zuva redare rakwana tatonzwa ivo vachitaura kuti havasi kukwanisa kuuya asi takatavashedza nekuti nyaya yevanotoiziva ndakakurukura navo ndakataura navo nyaya yevanotoiziva ndokunga pana mai vamwe wakadzi vadiagnosi chii chenyu wakadzi vadiagnosi kwachituti amai vachingi vakatoenda kumba kwaiva kwaachabvuta kunotaura achabvuta kuti achabvuta mukuona here zvikuita vana zvavari kuita zvishumiro chavakuita vatsumurei amai vachingi vakadzi vadiagnosi right tete ndopa kuti titaure nawidzi isusu tiri panapa pamusoro tiri ndumurwa panhau dzepasi mandoza kutaura zvine varidzi saka ivavo ndo vanoita kuti zvivave vave kusvika zvabuda ende zvikasafamba mufambiro wavanoda kare zvainzi munhu anoripa nesuo mandoza tiri kutaura saka isusu chatinoda panapa toda kurerutsirana kana tarerutsirana toyananisana zvinopowo kuti maspirits ari pasi anzwisise kuti vana vanga vakanganisa vadzokera mudzira
baba venyu havana kubvira vakataura nyaya iyi. Havana. Munonyatsowirirana nababa ambuya venyu muwirirana navo saka vangapupurira here zvenhema nhema navo Singazvizivi kuti pari kunzi pachona vakauya vachitaura nababa yakangasiya. Handitoziva ina ndobva ndavaona. Mune makore mangani? 26. Handobva ndavaonawo vachitaura nababa. Handitokasvika pamusha chikonzero kuti baba havagari pamba. Ndogara pavanogara. Saka handirakuosangana navo vachitaura nababa. Handikubva ndaona nevanhu vachitaura nababa. Ora saka afia yenyu ndaumbozivana makawanana here kana kuti kudanzisha Tana nachira hamuna kuwanana? mani ngwave tanga manovheni. gora dariko shamani ndinoda musoro 21 samoni baba musikana amai musikana upi amai vemukomana amai vemukomana baba musikana